tempo has reached critical level. Mr. Easy, coolest boss. Boss Muru, pachigieto zvinotanga grade 1 tozobata form 1 kana gwazi tapedza takuyenda kukambani tombosiya zvemafani tomboshanda Germany nokuti zvinhu zvedu zvimbomira pari nani saka paya panoda kubatidzwaka moto panotomubatidza kuti ubvire chocho zvingava zvemabhutsu kana kuti zvemaoko panoponga biti bvunza Bruno naJo iwe kuwe vatipe kuti hatisarende ingava nhamo mberi kwedu toisavende kotabva kure nemangoma siyaende ingabhosimika vasimbisa ikete ende futi hatikendenge kumatsaga anosvira kuti tikite siyai ngoma dzirire kwete kungorwadziwa nekuti uri simbe handina kumbochinja rokeshani ndiriko kuchivha singoma imishani mashambe nastrobheri ndo maboya mani anondipasa zvekuti ndivhure rekeni ngoma ndinadzo imi zvekuti tu walaita mahebzi usakwate ndipepu ndopa unoona ndakurova zvemarugurugurugurugu wanzwa rime roti ndine dzungu handisarende ingava nhamo mberi kwedu toisavende kotabva kure nemangoma siyaende ingabhosimika vasimbisa ikete ende futi hatikendenge kumatsaga anosvira kuti tikite siyai ngoma dzirire kwete kungorwadziwa nekuti zvinotanga grade 1 tozobata form 1 kana gwazi tapedza takuyenda kukambani tombosiya zvemafani tomboshanda Germany nokuti zvinhu zvedu zvimbomira pari nani saka paya panoda kubatidzwaka moto panotomubatidza kuti ubvire chocho zvingava zvemabhutsu kana kuti zvemaoko panoponga biti bvunza Bruno naJo iwe kuve vatipe kuti hatisarende ingava nhamo mberi kwedu toisavende kotabva kure nemangoma siyaende ingabhosimika vasimbisa ikete ende futi hatikendenge kumatsaga anosvira kuti tikite siyai ngoma dzirire kwete kungorwadziwa nekuti uri simbe handina kumbochinja rokeshani ndiriko kuchivha singoma imishani mashambe nastrobheri ndo maboya mani anondipasa zvekuti ndivhure rekeni ngoma ndinadzo imi zvekuti tu walaita mahebzi usakwate ndipepu ndopa unoona ndakurova zvemarugurugurugurugu wanzwa rime roti ndine dzungu Glory to glory music.